Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Lingabe lichona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Nhasi tichaita a revolutionary talk patinenge tichibata ma key areas erwendo rwatiri kufamba. Mushure mekunge taona kuti there is something wrong pahurumende yatiinayo yatiri kushanda nayo kana kuti iri kutitungamirira. Mhuri yeZimbabwe yakatanga kuita mibvunzo kuti chii chaizvo chaizvo chakashata pahurumende yatiinayo. Chatakanonoka kurealiza ndechekuti wari kutitungamirira wacho dzinenge dzisina kukwana, kana kuti there is a very serious breed of leadership yakatsvagana tsvagana vakasarudza kuva vatungamiri wedu. Vamwe vanoshamisika kuti vakatsvagana sei. Birds of the same feathers flock together. Ndiyo hurumende yatiinayo iyi. Asi mune vamwe vakanhongwa nhongwa vanga vaine unyanzvi from hurumende yekumashure vakapinda mukati mehurumende nyowani iyi yatinoti second dispensation. Ndo vanenge vachiedzawo kuti madii madai, because we must always remember kuti kana tiri hurumende tiri kufanirwa kutarisa vanhu, tiri kufanirwa kutarisa masi. But instead yekuti new dispensation idzidze from one experience, those with experience they started being persecuted. Naye hurumende yaMnangagwa iyoyo, right? Tochitarisa nhoroondo nepolitics dzinozivikanwa naMnangagwa. Mnangagwa knows politics of destruction. Ndosaka pasina anything positive chinoitika munyika during his time. Maprojects amunoona amunotaura nezvawo aya, those are looting projects. Machina amuri kuona ari kuuya munyika aya haasi kungouya, they are coming on a looting agenda. That's why presence yavo isina any purpose yairi kuseva. Munoona machina akazara, mamaini ari kuedzera, production iri kukwira, asi masi iri kuenderera mberi nekutambura. Izvozvo zvega zvinokwanisa kukuudzai kuti nyika haina kumira zvakanaka. Well, tine here rutsigiro rwevanhu at grassroots level. Pakadeedzerwa demonstration naCommander Gesa musi wa17 October. Vanhu vakapinda ndeuwandu muHarare. Chisina kukwanisa kuitika chete is mobilization for a march nenhau yekuti security system yanga yakaiswa yacho was a bit heavy. Then chechipiri, vanhu vakatora mukana iwowo wekuzivana nenhau yekuti mastrategies anoshandiswa neopposition nemastrategies anoshandiswa nevanhu vekuruling party akasiyana. Kuruling party vanhu veikoko vanoziva politics dzekunga vari protected, vari in power, vasina zvavanoitwa. Kuopposition vanoziva politics dzekupenetrata
system iri wild. Saka kusanganisa vanhu iwawo, there is need of proper explanation nekuseta a common ground kuti vanoshandidzana sei. Asi zvisinei, chimwe chakatiratidza kuti vhangeri rerevolution rasvika kwese. Vana veZimbabwe havana chinyowani chavachada kudzidza, endi hapana ari kuramba kuti Mnangagwa must go. Ma-age groups evanhu vatakaona vachiuya kuzoparticipata pademonstration, vana gogo, vana sekuru, mayuthi aivapo zvakare. Asi vazhinji vanhu vechikuru vane a clear understanding yekuti kana nyika yakanaka inenge yakadai. Vamwe havasati vamboona Zimbabwe yakanaka, asi vakawana mukana wekumboona Zimbabwe yakanaka, they know kuti kana tiri kuti we need a new leadership, tiri kuti chii. Izvozvo zvizivei. Support yemasi pana Komanda Geza haichabvi, haichadzokeri kumashure. Chaakungodiwa ndechekuti kana zvadai toita sei, kana zvadai toita sei. Asi well, we have this situation at the end yatazvionera isisi kuti the regime, the level of fear and panic iri mavari inogona kutipa a lot of casualties. Nenhau yekuti we are dealing with a person ari kuti ndinongoita chero because handina option, because ndakabata basa rakashata munyika. Kana even mukandibvisa nechisimba I may lose. Kana ndikafaita muchitraya kundibvisa, at least kana ndichitomboripo for another day I am a winner. Ndo vanhu vatiri kufaita nawo. But well, tochitaura nemacommanders nesecurity system yemunyika, masoja, mapurisa, dambudziko ratakatarisana naro nderekuti we are protecting a cabal. We are no longer protecting mass. Tarisai nyaya dziri kusungirwa vana. Tikatarisa the group Rebel War veterans, nana change champion Mapengo, wana honorable Chagwiza, wana Mbuya Chire, wana Gogo Chirenje, wari over 60 years. Kuti vanhu ivavo chavakanyatso kusungirwa ndechei? Wana Baba Mudiwa. Hatina kana mhosva yatinoona, asi kungoti mafesi avo ari popular pavanhu vari kubata basa rerevolution nekukurudzirana kuti dai nyika yaita zvakanaka. Ndo zvavari kusungirwa. Ivo vafana hawana Traore kuti vari kusungirwei, hawana munga vamboripo padhemo, asi varimo mukati muchitokisi. Izvozvo zvinofanira kuratidzai kuti the regime is in panic mode. But what's the way forward? The way forward ndeyekuti whether we have a leader or we don't have a leader, hurumende yaMnangagwa iyi haichaiti kuramba ichitarishwa ichitonga, because tinenge tichienda kupi senyika. Tarisai kuti
kubva 2017 up to 2025, we are talking of 8 years. Masalaries enyu pa 8 years ari papi? The way of standards of living pa 8 years ziri papi? Ndo zvega zvinofanira kuratidzai kuti we are protecting a cabal. So tiri kuprotecta a cabal. Can we afford to wait up to 2030 again kuti tiwane utungamiriri hutsva hwemunyika? Masoja kubva kuna private kusvika kuna high command, isisu semasi tiri kuzvionera pamhuri pamhino sefocha, vanhu vatambura, asi Mnangagwa nezvigananda they are abusing the mass. Handizivi kuti point iyoyo muri kuionawo here. Hamuzofari here kuti munzi ndimi makatungamira pamberi kuprotecta mass? Can we afford to protect Mnangagwa nevana vake ava nezvigananda izvi at the expense of millions of Zimbabweans and the future of those who are still coming? Tarisai takauya paAfrica Unity Square, paiwe nemabhiza, paiwe nembwa, paiwe nepfuti, paiwe nemawater tanks. Zvese izvozvo kurambidza mwana weZimbabwe ari kuti we need to send a message to our government kuti apa pakashata pada kugadziriswa, onzi nyarara. Izvezvi tine vana vari muzvitokisi. They are now more than 12 now. And we are still counting. Vari kusungirwa nyaya dzerevolution idzodzi. Do you think kuti in the hands of Mnangagwa vana ivava vari safe? Tiri kubvunza masoja enyika. Because ndiwo kavaridzi verevolution. Vana vari mumaoko aMnangagwa aya, are they safe? Do we afford to sacrifice them? This revolution ida kuseva ani? If this revolution is meant to save everyone in Zimbabwe, it means kuti tapota wakuru vemasoja vari kumusoroko. It's time for you to act. Vana havachakwanisi kupinda wega mumastreets because vana havana pfuti, vana havana zvombo. Mnangagwa ari kubudisa zvese against the protesting mass of Zimbabwe. To organize outside and without your knowledge, we will have a problem again yekuti we will be causing an unrest in the country which is not necessary, instead of just joining hands and kick out Mnangagwa and bring new leadership in place. Ndo zvega zviri kuchemerwa nemasi eZimbabwe. Izvezvi vanhu vachitambura manje zvatiri kuziva isisu. Things are not well in the country. Except a few vari kudya nezvigananda iwavo, or whoever are connected. Mukaona ma-affiliates ari kungonzi for ED ari kugadzirwa every day. Hakusi kuda musangano weZANU-PF wavanoteera. Inzara yekuti waonewo kusubmita request yekuti dai tadai. Then chitarisai murevolution macho, the level of selling out yatiri kutarisana nayo.
iri shocking. Reason being, vana vane nzara. Haisiriyo here time to act. Ndodaira kuti message iyi yakajeka. Mburi yeZimbabwe is ready. We know, yes, kuti there are bigger plans padhuze ipapo. Asi honai, zviri kuitwa vana izvi hazvichadi kuti tinonokere zvinhu. Regai timbokumbira ipapo. Tinotenda.